According to his will, he beget us by the word of truth. Yes. That we may be the first kind of his first fruits. Of his creation. Tiri zvibereko zvake Isu anzi akatibereka nekuda kwake panobva panzi neshoko rechokwadi bhuza pazvarwe mwana achibva kuna baba pasina kudefinewa mbeu yacho seed baba spermatozoa ndoiro kuchabva panapa kuti kuti uzonzi mwana wamwari chii chakabva kuna mwari chawakaumbwa nacho zvikanzi akatibereka neshoko rake itsokorodzei akatibereka neshoko rake nokuda kwake wakatibereka neshoko rezvokwadi kuti isu tiite sechibereko chokutanga chezvisikwa zvake saka kana achibereka vana mwari hakwerete mbeu kuna mwazha yes. Amen. Kuti azoita co-ownership yevana ava namwazha mwari achiti munhu uyu ndewangu mwana wangu mwazha achiti mwana wangu futi kuti baba wake tongojoinana ipapo vakangoita vaviri bedzi watova bastard futi only a bastard has confusion as to who his true father is amen rimwe zuva uri mwana waabrahama rimwe zuva uri mwana wamagaya pagore unochinja vana baba kunge magambots uri basa saka vanoitwa vana vamwari vanoberekwa neshoko ramwari hapana kunzi neshoko ndo hapana rimwe shoko risiri ramwari panda kutsvaga patsvagwa futi ramwari nderipi ramwari rinotaura zvemwanakomana First Peter chapter 1 verse 23 kusvika pa 25 nokuti makaberekwa kutsva makazvarwa patsva imimi zvisingabvi pambeu inoora hazvibve pambeu inoora asi pane isingaori makazvarwa nembeu isingaore neshoko ramwari neshoko ramwari penyu rinogara nekusingaperi rinogara nekusingaperi nokuti nyama yose yakaita seuswa nyama yese yakaita seuswa nokunaka kwose seruva rinoona ari pasaidi pako kuti nyama yese huswa anoti tiri mwana wamagaya kuti tiri mwana wehuswa tsokorodzai pa 24 nokuti nyama yose yakaita sehuswa nyama yese yakaita sehuswa nokunaka kwose seruva rohuswa kunaka kwose seruva rehuswa huswa hunosvava neruva rinowira pasi ruva rinowira pasi asi shoko rashe shoko ramwari rinogara nekusingaperi ndiro shoko remufaro ramakaparidzirwa I bring a loud shout of noise. Yeah. 23:9 Zamateo. Yes. Usae dzamunhu uri panyika baba venyu. Tangidzai. Usae dzamunhu ari panyika baba venyu. Tangidzai. Usae dzamunhu ari panyika. Tangidzai. Usae dzamunhu ari panyika. Tangidzai. Usae dzamunhu ari panyika baba venyu. Bota venga zvakare. Inzwa shamwari musaedza munhu uri panyika baba venyu indava nokuti mumwe chete ndi baba venyu one is your father ivo awa wabiraikani amore hanzi vangani vana baba venyu because one is your father muno muharare pakadiwa ndi baba kuti ndi baba magaya ndi baba tudo bismak ndi baba mwazha ndi baba taonga utabwashe ndi baba kristu ndi baba vavangani vanji avachaverengeka fred ndi baba pambuka ndi baba madungwe ndi baba sanyangore ndi baba tsokurodza vhesi musaedza munhu ari panyika baba venyu indava nokuti mumwe chete ndibaba venyu vana manje